Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Ndofunga takakupai maprograms akasiyana-siyana achiitwa naSenator Dr. James Makamba. Chandingade kukuzivisai kamhuri yeZimbabwe, inini ndine chishona chinoti agamina afamba azvienzane natigere. Dai waro nyika yedu yeZimbabwe yapindwa nekubatana tichiita chinhu chimwe chete, uyu akabvisa 5 cents umwe ubvisa 5 cents, tinopedzisira tava ne10 cents. Nhasi uno katiri kukupai chirongwa chaSenator James Makamba vachifamba kunzvimbo dzakasiyana-siyana vachingonopawo pashoma ipapo pavanenge vachikwanisa muzvipatara. Vakaenda Kamutsenzere, Bandimba, Mutasa, Dotito, Nembire nenzvimbo dzakasiyana-siyana. Ndo chirongwa chatavada kukupai pari zvino, vachingosangana nezvipatara vachinzwa kuti ndezvipi zviri kunetsa panzvimbo, vobatsirawo nepavanogona. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini wena? Salibonani Mahlabezulu. Sibuye neprogram yethu esitshela khona ukuthi uSenator yena ubehamba esiyapha lokhu okuncane alakho esibhedlela ukuthi abantu bancedike. Lapha abehamba khona esiya eLotito nendawo ezishiyeshiyeneyo. Hayi, mina angihlalisi lapha, igama lami nguThinebimbo Maphosa. Senkwazise kamhuri yeZimbabwe, tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Vanoda mugariro wakadiniko pasika, vanoda mugariro wakanaka, vanoda mugariro wakadiniko pasika, vanoda mugariro wakanaka, vanoda mugariro wakadiniko pasika, vanoda mugariro wakanaka. Murwere achinge atorwa paobservations, temperature aerwa, anobva akunisa ndomwe anenge akurapiwa, ndoimba yekurapirwa. Rapirwa ndo paanenge achara zvitemo zvake, ndiri kunzwa zvakati, obva anzi good, zvapera izvozvo, opinda mune iyi room. Iyo ndio imba ya utsanana vedu, EHT office. Noma anoshandira nomunowanika zvese environment. Murwere wedu abva kurapwa umo nanesi anobva anzi enda kunopuhwa mishonga, anobva auya mutreatment. Anobva apuhwa mishonga nepawinda apo obva aenda hake kumba. Imba iri kumadokere ndo OI room yedu. Ndokuti kudii kuti OI? OI zvinoreva kuti opportunistic infections. Zvimwe zvirwere zvinotora advantage kune munhu mushure mokunge aitwa awanikwa ane utachiona hweHIV. Saka ndo matinoshandira imomo tichipa vanhu tichitesta HIV, zvirwere zvepabonde. Kana andi positive tomupa mishonga yake, kana asina tobva tati enda kumba uchazotestwa musi wakati. Ndo vatita counseling zvakare imomo. And postnatal ward. Postnatal ward zvikureva kuti amai kana vachinge vasununguka, imba iyi ndo delivery. Imba yaamai yorunyararo. Pana akasununguka here Mauro nhasi hapana. Saka kana achinge asununguka tamuona kuti right, tomubvisa pakambedha ako, takunoti chienda uko nemwana anoyamwisa, tichimuita maobservations tichiona kuti anenge ari right here kwezuva rese, kugona kuzomubuditsa achinge right. Ndo postnatal ward. Tichiona kuti mwana ari right here, zvese zvakanaka here. Right, kumadokera kunoko kunonzi sluice room. Zvese zvatinenge taitawo, zvatinenge tashandisa, tina dzese dzatinenge tabvisawo, tinoya todziklinira mukati.
zvinonoraswa tichazonokuratidza idu tichanorasira uko kwatichatengera. Mune marekodzi atizi Tine marekodzi kutenderera kwatiri kuita tichiona mashandiro anoita emagariro amwe aita taifanira kunge takaita musi wa 1 January ndo musi wandinozvarwa inini. Saka mune marekodzi here vana vakazvarwa musi wa 1 January? Yes, marekodzi aripo. Mr. So akatsvagwa patizenge tagara taakutaura toda kuona kuti vangani tione kuti pane mumwe anganzi James here ipapo. Panapa ndo patinobikira zvinhu zvatinoshandisa, mungava mukusununguka, mungava mukudresa maronda. Tine tunhu twatinoshandisa kune veutano kokuti aka katashandisa nhasi akashandiswe kuno mumwe zvinotanga zvatobikwa. Saka iyi inonzi DK pot. Ndo matinobikira imo mune madegrees acho anofanira kusvika kumusoro zvonyatsotsva. Tinenge takaisa inonzi sensitive tape. Iyoyo inoratidza kuti zvinhu zvirimo zvaibva. Ndo patinenge taakuzvitora taakuenda nazvo mumarooms umo tozvigadzika. Angava ari madhishi ekusunungutsa ana mai, panenge pachidiwa tugero, panenge pachidiwa twese tinenge twatoibva zvokuti tinenge tusina utachiona. Saka zvinenge zvabikwa mupoto izvi. Saka ndiyo sterilization. Ndo sterilization. Saka ikapedza basa inenge yakukweshwa nekunze kwesoko. Yakapedza basa inenge yati tinenge taakukwesha nokunze uku tobva Saka panide gas stove here. panoda gas stove. Ndizvozvo chaizvo. Ndo ingatosi. Ndo inonyatsoita Kushandisa huni. iko zvine tikushandisa huni. Makamboedza kuwana gas stove? Kumashure uko taisimboriwana tichipuwa nedistrict. Saka iko zvinezvi mazuva ano hatichasaplaiwo. Takati tinourongwa hwekutoti titotenga kana tawana mari as a clinic. Rita mari takuunzira ika MP yavo. Iko zvinezvi zviri kufanira kuita Mr. Tasiyana pamaquotations. Pamaquotations atakambokutarisa raiswa $50 20 kg. $50. Makambochema here kuna MP? Akutotanga ndionaona. Unovaziva? Havatozive. Tatanga netuwa tisati vaitwa, but since mataura kudaro toda kuti vakubatsirei. Tine dzimba 3, ine doi ine 3 marooms netoilet nebath. Yakangofanana neiyi, yakangofanana zvakare neiyo, dzakangovakwa zvakafanana. Tine 3 nurses na 1 EHT. Saka dzimba dzedu dzichiri short, tiri kuda imba imwe chete. Takatombotaura nevabereki vakati tinokwanisa kuprovide nezvi zvatinokwanisawo zvidhina netumwewo nemabasa anenge achida kuitwa ipapo. Saka ndo urongwa huripo kuitira kuti wane imwe imba yechi4 tikwane tese. Tiri kungodzikinyidzanawo imomo mukati imomo. Saka imba yakadai inoita mari kuiwa HCC cost efficient. Dzilani yakavakwa pasekondari apo. Anyangombe. yakavakwa Ndandiri kuti yepasekondari yakaita vanenge vakambonzi 2.5 kuivaka nabuild aka 2,500. okay. Nematerial here. aiwa kwaingwa kuvaka chii. Alright. Yeah, because nematerial I think teta kutarisa zviri between 10 and 15,000. Okay. Natukuta chaizvo. Dzakakura dzimba dzacho. Teta kutora masemiti tachidai. Okay. Houses, yeah. Sedzikumangare dzedzi. Dziri big enough. Kunyatsoaccommodate utano. Okay. HCC yedu varidzi vechipatara tine komiti vano vari pakati pechipatara nevabereki. Ndo komiti yedu yatinoshanda nayo pano yakaproposa kuti toda kupfuya huku kuitira kuti titenderedzewo tumwe tumari tukwanise kuwanawo tumwe tumari tunenge tichikwanisa kubatsiridza pachipatara. Saka danga rakatangwa harisati rapera zvaro zvikwanisiro ndo zvavanenge vachiri kushaya nokuti vabereki vanenge vachikaomerwa parizvino.
asi vari kuti vakakwanisawo kuwana rubatsiro tokwanisa kutanga kana kupfuyawo huku 100 imomo tichitenderedzawo tumari tuye kuitira kuti chipatara chikwanise kubatsirikana. Ndo urongwa huripo. Okay. Sure. Good. Huku hasati dzavepo. Riri kushanda tengiro? Tengi richiri kushanda kubvira pa last time pakanga pane mvura. Tichishandisa rimwe bhohoro risina mvura yakawanda uko. Unfortunately submersible pump yanga iri momo yakabva yatsva nofunga yanga yapa musoro pemvura. Saka tengi redu rinokwanisa kushanda but hapana mvura pari. Hapana. Okay. Hatina mvura izvozvo. Mapatients ari kutonochera mvura kubhohoro uko. Nedzimwe nguva bhohoro kana rafa vanenge vakutochera murukuwa. Mvura yatinenge taakushandisa pari. Okay. Isina utano ndo dambudziko iri. Tokuita kuti kusaka vavingei kugadzirira MP kuti anyatsogara mushe kwaumbaruma vakangomira munhukadzi ari kufondoka inda toto rova ibadza ndazongomirawo chete munojara muchitaura akakuti bate tiri kusima muti pamutasa clinic iri vision 30 yapresident Idi Mnangagwa takatungamirirwa naseneta Makamba. Muti rudziko zvataita panzvimbo ino. Muti rudzii tiri kusima mulemoni nokuti mulemoni unobatsira zvakawanda pazvirwere zvese kunyanya zvinobatsirwa apa kuburikidza naDr. Makamba iri utongi hwababa Mnangagwa. imimi mazima acho munonzani mai vedu semajarisa muti uno mudzimai. Saka tinokutendai nokuda kwokuti mai Mnangagwa ndiye muridzi wemiti kunyanya tichiburikidza nababa Mnangagwa. Ndatenda naseneta yedu waMakamba naseneta vedu havasari zvinonzi musha chii mukara Amberero utano vasingazive toda kupa mukana kutora mukana uno kutendai vabereki vemunzvimbo ino bhuku nevana vavo mavillage health workers vatinoshanda navo tozoenda zvakare kuna kansela wedu mai Tsumba nokubatana kwatakaita munzvimbo ino. Ndinotenda zvikuru norubatsiro rwamuri kupa pakliniki pano. Nguva dzose tinochema tichiti tashaya zvakati, toda kubatsirwa pakati, tine kabasa kakati, munobva mamhanya vabereki muchiuya kubatsira nokuti musha uno ndowenyu. Ndinozvikudza zvikuru dai makaramba makadaro. Ndo imba yedu tese yopano yatinoraramira takaita dambudziko. Tinowana rubatsiro pano. Ndinotenda zvikuru nokutsika kwataitwa nhasi nofunga chisionekwe naye hatisatambounganawo zvakadai tichiona vakuru vauya nhasi pano. Chinhu chokutanga tinozvikudza zvikuru kuna Senator Dr. James Makamba nezvamatiitira nhasi. Mwari vakutungamirirei vabereki vemuno. Totendawo zvikuru nezvataitirwa nhasi nokuvaona. Tinotenda zvikuru naiwa yamashoko. Vasingazive maita henyu Dr. James Makamba nongokupai in brief mamiriro atakaita pano. Staffing yedu pane 3 manurses. Tina 1 nurse aide, tina 1 junior employee ari ndiye general hand, tina 1 utsanana EHT. Tozova ne2 ma security guards vanochengetedza musha wenyu manheru ega ega vanenge vachichinjana. Touya kuma staff quarters pedu tine ma toilets 2 pakashota 1. Vabereki makambopromisa bichana tinosvika chete naika kuma staff kune varwere tine 5 ma squat walls. Pamba chidiwa imwe chete kuti tiwedzere vana vedu vanenge vachiuya pano vagokwana.
Pama-accommodation tine dzimba 3 dzatinadzo hadzisi kukwana. Masolar panels atakapuhwa nehurumende tinoda kuzvikudza zvikuru kunoku moto unotinetsa wokuchajisa mafoni nokuona usiku. Takapuhwa 15 masolar panels ayo ari apa asati ambopwanyika, hatina kana problem nawo, achiri kutishandirawo zviri nani parizvo. Total population yedu yatinayo yatinoseva muno ya 2025 takaipuhwa neofisi yeZimstad tine 7,972 ndo vanhu vatinotarisirwa kuva tichibatsira pano. Mahouseholds edu tine 1,993. Mavillages atinokava anosvika 96. Mavillage health workers atinawo anambuya utano nanasekuru mutano tine 24. 22 vakatopedza training, 2 varitovepa training inofunga nhasi varitovepo pano. Tine 7 ma-HCC members edu vari ndivo vari mukomiti yechipatara. Then tine zvichemo zvatinazvo pano. Sezvo tatsikwa kudai, rega ningozviti ndingomhanya ndizvitaure kuitira kuti tigokwanisa kubatsirwa nanamai nanababa vauya pano. Pano hatina mvura zvachose kana mvura. Varwere vari kuenda kuchera mvura isina utano iri kuseri youya ndiyo yotoshandisa pano. Uyezve inobva yagezwa naamai vabva kusununguka. Pano pakatiomera ipapo. Mishonga yedu inouyawo apo neapo. Asi taiva nemari yainzi RBF, Result Based Financing, yataimbopuhwa nemadonors. Iko zvine zvimari iyo inofunga yane 2 to 3 years pari zvino hatisi kuiwana. Saka tine varwere vedu vanodawo mishonga yakafanana neBP, veasima vaye, veshuga. Hatisi kukwanisa kuiwana mishonga iyoyo. Taikwanisa kuitenga mishonga ine mari iyoyo yataipiwa. Hatinawo zvakare waiting mothers home, imba yekusunungukira vanamai vanobva kure. Tinoita mugano neHoya kuPasu kuCentenary, which is about 18 kilometers kubva pano. Uku toita mugano neKamusenzere, it's about 15 kilometers kusvika kumberi kwana Chief Chiswitu. Uku toita mugano neMurongwe, it's about 10 kilometers. Saka vanhu ivavo anamai vakazvitakura vanopedzisira vatozosunungukira kumba. Zviri zvinhu zvisiri kutenderwa nehurumende. Dai zvainzi tanga tine imbawo iyi iri pano yokuti vanokwanisa kuuya kuzomira vachisununguka mazuva akukwana, tingadai tichibatsirika zvikuru. Ipapo imba iyoyo takawana mari inoita 25,000. Nofunga vabereki vemuno vakapromisa kuti tinokwanisa kutsvaga zvidhina nebasa rokuvaka musha iwoyo kana tichinge tawana rubatsiro. Tozouya zvakare, hatina network yokufona chaiyo. Seneta Makamu, takaita dambudziko pano raamai vari kugwina vatadza kutosununguka, hatina kana vatikufonera. Takabva takumbira kuvabereki, hurumende yakatitira zvakanaka, yakatipawo wifi, chimushina chewifi chiri apo. Saka takabva takumbira kuvabereki, takati vabereki, wifi atona wacho akabva aenda aisa mari imomo. Mushure mokunge aenda nofunga pane 2 years, ndobva zvatiremera isusu. Ndobva tati toita sei vabereki? Vabereki vari kucontribute $50 every month. Isusu staff iri panapa tocontribute futi $50 pamwedzi wega yokuti tijuse wifi. Wifi atakaisirwa mahara, saka dhona wacho akabva aenda nofunga patove ne2 more years. $100 wifi yakuti tijuse. Ndokuti wana mabundles yokuti kana taita dambudziko pano tinokwanisa kutokomunikawo nedistrict. Zvino nedzimwe nguva mai vari mulabor vakaita problem, kana munhu aita problem kana maaccident, takaisa paWhatsApp group. Munongoziva WhatsApp group inonetsa, unotozoona papai ndonge kana une bundle uri kuseru, tinotozoatendwa macases edu patotora nguva tisina network. Tiri kushaya kutoita sei kana ungo tiri pano tiri pabasa tenge tichitotya kuti tinogona kusangana nedambudziko. Toya road yedu haina kunaka, inodhipa. Zvakare kuti ambulance tiishedze kubva kuDharuni kuti isvike pano, it takes about 5 to 6 hours. Nomafambiro acho ari kuita. Nofunga maono muchiuya pana mabhuradona chapo kuti muzosvika kuno, it takes time. Tine dambudziko guru ipapo.
Saka tanga tichikumbirawo booster please booster. Dai zvakatoitwa nezuro unofunga zvingadai zvichifambira. Tikati nhasi tinogona kutosanganisa dambudziko. Wendi uri kuzvinzwa here? Masola tinotenda hurumende yakatipa masola 15 ari kushanda zvakanaka pari zvino. But mabatteries inofunga iko zvine zvaanenge akutenda achitoita lo. But masola edu haana backup. Zvokuti masola acho akangodzimawo kana kunenge kwaita problem akangodzima hatisisina kana moto wokushandisa usiku. Magetsi hakuna zesa, mapoza akadonha. Saka tinokumbirisawo kuti panharira padhuza magetsi ari kusvika panharira. Mangotiborerawo magetsi nopapapa mapowo dzingano padhuza. It's less than 10 kilometers. Kana kuti tatorere pachief chiswiti kuna about 15 kilometers. Tiborerewo magetsi apo. Tiwanewo moto manheru. Tinopesa takushandisa matochi kusunungutsa ana amai kana magetsi aenda esola. Tine generator ratinaro. Generator redu rinoshanda but iko zvinezvi hatisisina battery. Hatina battery. Zvokuti takawana battery nefuel zvakare. Battery redu nefuel unofunga takawana about $600. Tinokwanisa kutombofamba kwegore. Takatenga battery redu nefuel iye kwegore. Magetsi emasola akaenda. Tinokwanisa kushandisa generator redu. EHT wedu haana bike. Haana bike EHT wedu. Ndo watinotuma ndo chikonzi chedu. Ndo watinotuma pano kana taita dambudziko tasanganidzana nezvipi pinda mumaraini ndo maanoshandira. Kaofisi akagara 2 hours chete. Nguva yakareba mukaita muchitaura point chaiyo exactly. Saka tirikumbirawo kana pane madhona anokwanisa kutipawo bike EHT wedu utsanana wedu awane bike. Good. Kuma staff houses tirikudawo imba imwe chete hatisi kukwana takadzvikinyidzana. Inokwanisa kuti tiri about 15,000 nemapopulations akanga aitwa. Uyezve tirikudawo toilet, staff toilet. Kumba gomba rakacherwa kare zvidhina zviripo pasara cement netumwe tumasimbi tunodiwa about $600 inotikwanira. Mablankets edu mashoma atinawo mukatumo. Saka takawanawo about 20 more blankets zvikwanisa kuita about $400. Takangokalkulate ona maprizes ataingoona asi kune vamwe vanogona kuva pane pamwe pakachipa. Takakwanisa kuwana rubatsiro iroro zvinotifambira. Mabeds evarwere taikumbira 5 takawana about $1,500 zvinotifambira zvakanaka. Nhasi uno tatonyadzirudzwa nechikoro chedu hatina macheya ekugarira chaiyo pano. Tatitoti izvozvi patiri kuita musangano wabereki masabhuku mangwana totokuti tikudawo macheya hatina kana cheya zvokuti chikoro ndo chatikwanisa kutibatsira nhasi. Taita about 6 chairs tikwanisa kutitira about $300. Mabenches anogara varwere takawana matatu anokwanisa kutitira $50 zvinobva zvatitira zvakanaka. Chokupedzesera tine project yokuti inokwanisa kutibatsirawo pano yakafumwa yakarongwa neHCC vepano yekupfuya huku. Danga ratovakwa nofunga rashota marata nesimende nefenzi zvinokwanisa kuita about $700 nehuku dzacho pamusoro. Kuru. Ndanzwa panapa pataurwa nyaya yemothers shelter. Iyoyo yakamirira madzimai kuti munhu wese ange ari pano ndzimai. Mai vakakosha. Saka ndasimudzirwa zvakare kansela vatinoshanda navo. Mothers shelter iyi paichangotangawo kuvakwa tichaonawo kuti tingaise ruoko rwakadii, asi chandinonyanyoisa paruoko rwandanzwa panyaya ino nokuti danga ndariona pakati paFebruary apa ndinovimbisa kuti wemzotora huku 100 pekutangira. Tine mukana wakanaka mufunge. Takawana seneta ane rudo nevanhu, seneta anodzoka kuvanhu. Ndovaita kuti tisvike pachidanho chino chekuti tiuye kuno kune ino program. Seneta ndinongoda kuvatenda
nyange riri zuva ravo reJanuary rehappy birthday. Kana ndikaimba mungatadze kundidaira mazuva ravo nekuti ndiwo mwedzi wavo. Seneta Makamba vari kuteera vision 30 yapresident. Wandiro kune ruzhinji rwese asi inini panapa ndichasiyawo hangu saga reraisi ngariuye pamberi ruoneka ndichasiyawo saga reraisi panapa pakiriniki ino kuitira kuti varwere vanenge vauya munenge muchiwana chekuvapigira vachikwanisa kudya. Ndisina hangu kupedzera nguva mukuru wangu anova iye muridzi sagare raisi ramapuwa naonaribo MP pamusoro chef muri kuripa vanhu here kuti vagowane kapu kana kuti muri kuripa chipatara? Kutaura chokwadi ini ndiri kupa chipatara pana ana mai vari kuuya kunobereka saka vanofanirwa kudya ndinokutambidzai saga iro reraisi pano pachipatara. Raisi nehuku ndo zvinhu zvandakwanisa kukupromisai pazuva ranhasi kukupai. Then pamagazi sheltapa tichazoona paichatanga kudii kuvakwa toona kuti tingaite rwoko zvakadii. Ndinokumbira kuti mundibatsire kuimba. Dai tangoti simukei. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Papa. Happy birthday to you. How old are you now? 100. How old are you now? 100. How old are you now, Papa? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, Baba. We wish you many more. Zvacho ndadonongodza kudhara ane asina kunzwisisa. Aiwa kana manzwisisa shefi sanganai nevanhu. Pamberi nekushandira vazhinji asi nevane nungo. Pamusoroi mambo vedu inhare une ndoro izvo. Pamusoroi nhengo yedu yeCentral Committee murimi zvakare MP makamirira madzimai kuno kudunhu redu ndizvo. Ana baba hamudi kumbovanzwa ni rume tine munyama nai. Hospital administrator vedu, is that the correct title? Nurse in charge community. Nurse in charge community hospital vedu yepano. Vatungamiriri vedu veprovince vari pano. Vatungamiriri vedu veDCC. Ma district chairman asogasinga siyagara jabo President Mnangagwa vachivhura parliament yakavhurwa yekupedzisira vakatikurudzira ma-MP kuti endai kwamakasarudzwa munoshanda muriko. Endai kwamakasarudzwa munoona kuti vanhu vakagara sei, zvinhu zvakavakwa ikoko, zvikoro, zvipatara, migwagwa iri kushanda zvakanaka here, zvichemo zviriko zvii chingaitwe nehurumende nevashandi vehurumende kuti upenyu hwevanhu vedu huve nani zvii. Ndosaka muchiona kuuya kudai, tiri kuuya nekuti vaMnangagwa vakabata chiwepu. Vane vanhu vavo, vamwe vacho vari pane izvozvo vanotaura kuti seneta MP vari kuuya kuvanhu here kana kuti havasi kuuya kuvanhu. Asi isu chido chekuuya kwamuri tagara tiinacho, tichinzwa zvichemo zvenyu, tichiona kuti makagara sei, tichibatsirana mune zvinonetsa. Pamberi naPresident Comrade Mnangagwa, pasi nevanhu vavenga.
Saka takakumbira arungonzi wendi nofunga kuda kuita MP watichakuona muchi. Amfunga kuti wendi ari kukampena uyu. Takakumbira wendi kuti ungatinzwire here kwatiri kuenda. Kuti chavangade kuti tivabatsire nacho chii. Pano pakauya list yandakabata iyi. Vakati vari kuda penguin saka ndochi icho te. Amai kana vachifuna kuti kamwana anogona kumwira mvura dzinenge dzichida kubuda. Oh, penguin saka, silver dishes, hanzi zvinoita $30. Vanoda sterile scissors, sterile forceps. Stationary, zvinhu zvese zvinoita $80. Mosquito nets, ndedzekuisa mumaodhi. Dzinoita $60. Magumbeze $390. Mabed spreads $300. Metal door, hazina kutaurwa mari yacho kuti imari. Matoilets amatraffic asi kushandiswa aya ndo mametal door acho ari kuita mari remote. 50, that's 150. Yange isina kunyorwa panaka pa 150 pamari yamuri kupa imimi moisa 150 ndobiso ini ndofunga ndinayo panaka handiti. Ball solar system, macheya anzi ari kuita $90, matables ari kuita $320, mabhenji vataura paipeka kuti mabhenji mangani zvanzi 3, macheya 6. Solar lights $105, generator fuel $150, brooms, mops, bin liner, curtains $50, bin liner $60. Total yese pamwe chete. Pane zvimwe zvataurwa zvanzi DCC, chief nursing officer. Oh yes. Vachagadzira handiti? Vachazvipidza kune musystem menu. Yeah. Pataurwa nyaya yeWi-Fi yati vanobhadhara $100 pamwedzi. So toda isisi vekumandawe office handiti pa100 yavanobhadhara tingavaisiri here 50 handiti rambai muchikolekta 100 yenyu but pamwe pamadzi munokwanisa kuwana mari kuno kune netelecash saka mari kana mitumirwa mari metumirwa nechi Nesirwa totozoenda kudarwe. Darwe. But kana mchienda kudarwe kamungoenda kuofisi mopuwa keshi. Paofisi paunopaziva pamandawe house. Movapa address. Saka pamwedzi wega paWi-Fi tocontribute $50. Suda kuti staff toilet yataurwa mupunga kutaura kwaita chef wedu wemadzimai honorable member yeCentral Committee na MP maishongedza mupunga takaupuwa nababa Mnangagwa nyika yese ma-MPs yese vakapuwa mupunga kuti endai munoita sei munobatsirana nevanhu kunyanya kune vanhu vari kutambudzika maningi. So takaona kuti isusu pachipatara panhu panoita sei panhu panokosha. Vakupai saga iro, inini ndauone saga iro. Then pane mapackets madiki atati mpe leadership yekuna ari kuti mukuwapa vamangani Shukuvapa 15. 15. Ndiani mukuru kuno mukuru wezvemusangano? Yeah. So mopuwa 15 packets rice moona kuti munogowana naabinyu sei. Handiti ibvaima apa motikari dzikatanga kufamba vanenge nendwa nare ndai munovapa. Huku mama vatauraka kuti kana danga renyu rapera muyo uzotora 100 handiti 100 danga rakadare rinokwana huku ngaita zvehuku kai women's affairs 100 zvinokwanawo saka indoko 50 kuti ribharazara
toda kuisa 150 iye ndechi yemadho muridzi wemari vape mari yacho ava vaerenga uchivapa vanhu vanoda kuona kuti ichokwadi here pamwe uri kunyepera vanhu Comrade Musa ari pano mapepa ari ku 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Manja! Do chido cha president vedu vanova ndivo president venyika saka vachinzi his excellence hapana chimwe chigaro chinopfuura ipapo vachinzi commander in chief of the what defense forces. Yeah, last week we are taking area of consuming Mazina Chona, when you are was one way and each half chow, which is probably this alone, what it in each half of Kumba, which is half of smoke, so that I told you what if I would go on, but so which half of one pound, but she was one at she opened the Leutano, and they never know the sun, Chiripo, Pastel, Naona pano unale bota bataniza makliniki mawili bandi kama msinzi zo staff yacho master ni gara ipasi kama vile wote bora kuseneta watu ya bakanzi bora hiyo ngato kuseneta watu basi saka nikakuwa tauro wote kushona kwa kliniki yetu kamtenzere kliniki ne ketwendera 11,827 saka ndio iri pa central muvani munomese makliniki ese kuvani vanorifeya koma uma services pano saka ino ndo kliniki hombe tiri munomudani saka tiri takadaro maservices atinopa yawo pane rimwe rubatsiro rwakunyaze chizotarisirwa tichange tichiro kuna seneta nenyaya yekuti hatina ambulance munzvimbo ino yevhani varwere pavanoita makomplication pano kuti tizowana motikari robva kujarweni
taifungidzwa kuti dai ambulensi ikawanikwa pano pakamusenzera makiriniki ese sezvo vachirepana pakasenzwa vanogona kuti vanhu votakurwa pavo vachienda kana kuti ambulensi inobva pano ichienda padhuze ibve kumauntidamei. Ndo chitemo chedu chikuru. Tiri pano tinopawo masevhisis akaita sezviyazvinelevu chibasa kanerese. Saka infrastructure yedu yakuitawo diki pakuti marooms edu ekuti zvese zvinge zvichiitwa mashoma. Saka taikumbirawo mamwe marooms ekuti kana pakagona kuwedzerwa kuti masevhisis ese anga achiitwa vose vanenge vanobva vada kuti zvibatwe zvoitwa pano. Tinewo waiting mothers area kuri pano patinochengeta madzimai vanenge vakamirira kusununguka. Madzimai vanobva nzvimbo dziri kure vachiuya kuzogarira pano kuti tisawane kuti mudzimai afa achizvara kana kuti mwana afa achisununguka naamai. Saka waiting mothers area yedu ine zvinhuwo zvatinotarisirawo kuti dai yanga yakadhimaketwa ine maprivileges ekuti mumwe mumwe anokwanisa kunge ari make. And then totarisirawo kuti takumbirawo kuti kana kune manetress 10 angakoste about $100, 20 mablankets angakoste about $100, and then 20 masheets angakoste about $50, yekuti tigone kuti madzimai ava vagare zvakanaka. Kunewo zvechichemo chekuti gore rino kwakamheke kwati nzara yati wandei, ende madzimai vamwe vari kukumbira kuuya kugara kuno vachiti hatizokwanisi kuti titi kunobunda bika imwe poto kungoda bika imwe poto. Saka kana zvaigona kuti pavanenge vari pano tikwanisa kuvaprovaidwa nechikafu chekuti vakwanise kubika vange vakasununguka vachidya vakamirira kuti vasununguke. Saka chitemo chedu chekuti kudawo photocopia neprinter inokosta about $350, nemachair seats anokosta about $40, nemadesk matable 4 anokosta about $40. Kuti tigono kuwanawo zvekushandisa zvizhinji zvasakara uye kuti tiwane pekushanda varwere zvakanaka. Tiri pano tiri kushuvirawo kuti tigonawo kuitawo maproject ekuti tigone kuvandudzawo nzvimbo yedu. Takabatana neFCC inova ndiyo inotimirira kuti tigone kubatana necommunity. Saka taifungidzira kuti tikaitawo project yokuti tikawana danga totanga huku about 200 kubva ipapo kana tawana zvikwanisiro tozenge taakusunudzawo kuti tigone kuti tumwe netumwe patenchidawo panzvimbo yedu tigonewo kuwana kubatsirika. Ndo chimwe chitemo chakanakira dzimba dzevashandi kukusheya ende pamwe pasina spesi yacho inenge iri diki. Saka pakutendawo honorable munemo vakakwanisa kuuya pano vakatipawo mari yekuti tiende tiwekisa purani, but pari zvino nyaya iyo yakangomirira kucancel kuti tigone kuwane purani. Saka tinovinga kuti zvichapfuurira mberi netsigiro yahonorable munemo. Takapawo zvekare chitemo chekuti nekuda kwepopulation yedu matoilets edu anga ari mashoma yekuti tigone kuti vanhu vese vakuwane pekuti vabatsirike kana vari pano. Takutenda zvakare honorable munemo vakauya pano vakati matoilets ndo vachatibatsira kuti tivake matoilets 4. Saka kutaura kuno kwatiri kuita vauya ne20 bags dzecement dzekuti tigone kuvaka matoilets iyawo. Vatirigira zvekare dhibhi iri rekushandisa matoilets iyawo. Honorable vari kutirangarira zvikurwa zvakare hanzi madrinks atiri kumwa nemabhiskets hanzi ndi honorable. Tinokuvatenda nebasa ravari kutibatsira muno. Vanogara vachipfuura nguva zhinji apa vanotomira vodaidzera kana vasiri kupinda muri sei apo zvii zvinoda kubatsirwa. Pamwe totaura tiri kumota, pamwe toya topinda muno. Saka tinokutendawo kuti honorable rambaiwo makamira nesu makabatanawo nesu kuti chipatara chedu chimwe chitemo chatinazo zvekare ndokuva tapinda mustoreroom medu. Pane mimwe mishonga iri kuzoshota yatinenge chizodawo rubatsiro. Mishonga yakaita sevanhu vedzivi nevekudonha
neveshuga mishonga iyoyo kazhinji tiri kushoterwa nayo saka ndorimwe dambudziko ratinaro panguva inoyi mishonga yachona inenge iri mishonga ndichipedzesa pano taive newifi yataishandisa kuti basa redu rifambe maripoti edu akasire kuenda kumusoro wezvatoita kuti tibatsirike pabasa zvike basi wifi yedu yakatofa kudare hatina wifi pano saka taityo kana dai zvaigona kuti wifi iwanike basa redu raiti tinonyorese vashandi pano ndoda mari yacho yakapera type yedhishi racho rainzisa kuchinjwa aichara nekusadza munomo ndoda kutochinjwa ndoda kutendawo kuti mese mauya maita henyu mauya kuzotitsigirose kamutenzere kliniki tiri pachitwechi chahonorable senator vatishanyiwo pano aukutenda ezvaranyanya rudo rwenyu rwamatiratidza rukuru ticharamba tinomberawo vanhu aiwa ndoda kutenda pamusoro our pb member senator comrade Makamba, pamusoro our ddc our provincial members dcc members nemachairman edu emusangano masabhuku nevamwe vose nesinchaji nevamwe vose vari pano ndoda kuremekedza vakokwa vese vari pano ndichiti maita zvakanaka mukanya ndoda kukutendai maita zvakanaka nekuti kana tiri kutarisa padevelopment ndosaka muchiona kumashure vari kuimba kuti handitarisa mberi tiende tiregedze kucheuka kumashure nekuti kana tichienda kumberi it means kuti patasvika takutoenda panext hatisi kudzokera kupi kumashure president venyika ino comrade ed Mnangagwa vanotaura kuti we should not leave any person or any place behind, which means it's an inclusivity agenda. We ought munhu wese anofanira kunge arimo. Saka kana tiri pautano munhu wese anofanira kunge achiwana access yekuutano. Kana achirwara ngaaende kuchipatara arapwe. Saka muri kuona utungamiriri vedu vari kufamba nedonzvo rakanaka mumakliniki vari kufamba vachitaura kuti aiwa ngamuve nezvikwanisiro kuti vanhu vanenge vachirapwa vachipora uyezve president chikafu vachiisa kuvanhu. Hatidi munhu anofa nenzara ndofunga makaona chikafu chakauya vanhu vari kutambira. Tinozviziva kuti hachizokwana kuti geche geche asi chinoitawo kuti vanhu vakwanise kurarama. Ndoda kutenda zvikuru napresident venyika ino nemabatiro avari kuita nekutituma kwavari kuita. Tikuona panapa mwanasikana akagarira mupunga uri panapa zvichireva kuti mupunga uri panapa uri kuda kutoti vadyiwa vanhu vaite utano. Saka naizvozvo toda kuramba tichizvikudza. Munoona zvinoitika ndezvekuti hatifanirwe kumirira kuti treasury yedu ichaunza mari tozodii. Iwe neni iwe neni pamberi reZANU-PF pamberi reZANU-PF pasi pasine mhandu mhandu ndo dzinoti ende munodza hurumende kuti itire zvokuti ndo mhandu anoziva anotaura kuti kanzela manga mati kudii nai kanzela Sande kuti tivake makliniki tivake matoilets panapa ndofunga ndakataura navo chef ndakataura na nurse in charge vatitaura kuti panapa tine 2 matoilets chete asi tinoseva 11,000 people. Demography inosevwa nearea ino yakakura chef. Saka izvo ndo patikabva taona kuti 2 matoilets hazvigoni. Matoilets we don't need to write any letter kana kuna DDC kuti tibatsireiwo kana kuti chi tinofanira kuzviita tega takadai so. And I will help kuti ndiso ruoko rwangu kuti tiwane chi pinda iyoyo nezuro ilikuita 500 US. Saka imumaisa 250 indoisa 250.
Chekutanga ndanzwa sister vataura vari kuda kuti vaite development pano paclinic. Pano paclinic zvandichavavatsirawo nazvo, vakapedza danga ravo ndichavapawo 100 huku dzokuti vange vachiita business yavo. Abandimba clinic kuchaendawo zvakare 100 huku. Imai vanogona kuronga-ronga. Imai vanogona. Imai vanogona kuronga-ronga. Imai vanogona. Handi kuchizinzwa chatakura zvinhu zvinyi muri kupasiwa maita zvenyu please hama vadiwa, tine kumwe kwatinoti tikaisa project ukazoitera unowana pasina chinhu. Maproject aya ari kuiswa aya sister in charge yanoda kuonekwa nokuti yanosimudzira vanhu vakawanda. Zvinokubatsirai pano paclinic. Zvese zvimwe zvamuri kuchema izvi zvinogona kubatsirika ma-MP vasati vawana zvavainazvo. Ndinongoda kukusimbaradzai kuti tichaita follow-up yemaclinic iwaya tichiona maprojects amuri kupirwa nemashefi panapa kuti ari kufamba sei. Zvakanaka. Ndiri kuenderera mberi zvakare ndichiti shefi vachangotaura ka1 pamwe chete nenyaya yemaraisi aya nokuti rakabatana ndivo vachapedzisa. Ini ndakuintroducer mukuru wangu wandauya naye vanova varidzi veprogramu ino yatiri kufamba nayo pamwedzi wavo wekuzvarwa. Ende hamusati maona munhu anokomborerwa. Jesu akakomborerwa kunyika yemuAfrica. Ndo zvichaita baba ava vari kukomborerwa kunzvimbo yavo yavakaberekwa, nzvimbo yavo yeMount Darwin yavanova vakamiririra. Chiregai ndichivaintroducer chigaro chavo chidiki-diki ndi-businessman. Chechipiri murimi mukuru. Vano umwe munda wavo uri kusaidhi reku-Blue Ridge yokuenda kupi? Yokuenda kwaMutoko, kwaMurewa. Chigaro chavo chatinonyanyovakudza nechacho mukati muupenyu ndiseneta wemaconstituency matatu. Asi zvakadaro havasi kumbosiya vakamirira maconstituency matatu. Vari kungorova karanda vakaiendera nyange ina seneta waine, asi vari kungodii chete, vari kungorova semunhu mukuru. Chimwe chigaro chavo vatiri kuintrodusa zuva ranhasi ndisekretary we-transport kupolity bureau Zimbabwe yese ndivo sekretari. Ndambonzwavo vachitaura nyaya yemabhazi kuti takambopirwa mashoma kungoenda kwavari obva vasvikowedzera ndokudururwa mabhazi yokutakura gamba redu. Vanhu vanga vachienda kugamba redu kwavamupamhanga. Shefe ava iri nhengo yepolity bureau vari sekretari for transport. Batane pamwe chete. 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 Urwendo rumwendo. Oh ngati batane makadiko munosimba chere kufara nasinda muri kufarisa unozi kuita sei vafashaira makadzidza
Makaenda kuuniversity yekupi? Mamuradona. Wane university yekuno? Tutoida college mkati. Tutoida college. College inofanira kuya. Tutoida college. Ndinga daro ndiri mukuru zvangu. Asi kana une vari pasi pako vakangwara maningi. Vataura zvinhu zvese. Unoita kunge mudiki. Honorable MP maishongedza ngativarere maoko. Iro vekubandimba vari kupi? Pane saga repano, pane saga rekubandimba. Handiti muchatakura nei? So vekubandimba pane saga iri rabva kuna honorable. Kune chimwe chamaunzira. Kune maunzira mumpunga urikuenda waenda uko. Then takunzirai pane chii chekubandimba. Madetergents. Ai mishonga iri papa iyi ndeyekugezesa chapuwa nametron. Inonzi chii nechi? Pane dishwashing liquid, hand sanitizer, ne pig bleach yekucleanisa matoilets. Yes. So mopava zvavo mosara nezvenyu. Mupunga takunzirai neimimi saga remupunga. Saka mukusara nemasaga mairi. Ava vari kuwanawo masaga avo mairi. Ndizvo? Chii chimwe chamaunzira? Mapepa ayatipani? Macheya pese nemadistricts vari kupi? Ndakaitona kuti ndinofitiwa here. Ndakaitona. Asara ndiye? Zambara. Zambara piwa? Avatiwa. Turu ndiye makansela. Makansela ari koi? Pashuda wani kansela mani. Machaya umana anoda makepisi. Tokupai matishet. Ari kupi vapei matishet acho. Ari kupi nani wadi? Uyainawo matishet acho tivape. Vachipeta 5. 6. Mama, this 65 na nani wadi kansela 1. Kurumidza yasikana? 6. Muda kuita pimbi yawo here. Matishet nechichi chimwe zvakati ngoyapera. Pane matishet emasara ndokumro. Emachi? Ndokumro. Koma rice mupakete. Yeah, I don't know. Matishet ndechi? Makeba and is Neighbor clinic. Nematishet. Nepano. Aya ndenyu, aya ndeyekubandimba. Handiti, aya ndeyekubandimba. Yekubandimba wacho vari kupi? Chadyikirwa zvinhu makangogara ipapo. Aya makula bags ekuisira makula bag ekuisira mishonga. Handiti, ndirambe ichinyatsosenza mushe. Yekubandimba neyo pano. Iri ambai correct title yenyu nurse in charge. Iri basket kuti vanhu vaone avakava vanosenza 24 hours. Handiti kwanzi kwaitika emergency na 3 am vamuswa, kwanzi kwaitika emergency na 5 am vamuswa. Saka toda kuvatendawo ivo semwana womunhu akabvawo mumimba yevamwe amai. Handiti iri basket ravo. Then iri era nurse in charge vekubandimba vanonzi Mr. Masipa omurume. Okay. Aya machaya umane vaya asina kuona makepisi 1 Wangani 3 Oidopani. Okay, all right.
manzwa honorable MP vachitaura zvinhu zvakanyorwa papepa apo. Pakanyorwa kana mapedza musangano iyi tozotanga unowe zvakare. Kana mapedza matitaure mapedza vekuhofisi vakafonera pano kuna nesi incharge chamungade kubatsirwa nacho chii. Vakati vangade photocopia yamaona MP neni taita kanzatu yatotengwa iyo. Vakati vanoda macheya, vanoda madesk, vanoda gas tank, vanoda soft broom, vanoda mamops, vanoda hard broom, vanoda grace cutter, vanoda mattress, vanoda mablankets, vanoda masheets, vanoda jik. Saka zvana jik kazvareplaced nezvizvi zvanditi zvekuklinisa izvi. Bandimba yakatiwo inoda macheya, inoda wheelchair, inoda pedal beans, inoda soft brooms, inoda mamops, inoda mattress, inoda blankets, inoda masheets, vari kuda floodlights anoita $35 each. Handiti saka vekubandimba ndimuri kuvamirira kaita nyaya yemari. Munoziva kuti mari inonetsa. Tikazoya tokuonai kutorongo machikia vanhu mari yavo irumbiku ndaisa pasai bandimba clinic. Yes, so imari yekutenga zvimwe zvinhu zvamakakumbirai mvura vanhu vaone muvape. One, two, making things 3, happen. 4, Ramakamba, making things happen. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Kamsenzere uyai zvinyapa seneta wedu vaita discord Ramakamba 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. tinotenda maiona here Ruma Simitia inedzidziso murondore upenyu mamuona here Andrew Neshamba anedzidziso murondore upenyu imba yatiri kuona irapo ilebo imba iyoyo toishandisa kutesta makararwa kutsvaga zvive zvakaita seTB kutesta zvakare malaria kana tinge tashandisa tumushini tinoshandisa tumardt tumashini tudiki asi kana malaria asina kubatwa nemushini muhombe wemicroscope atoshandisa kutsvaga malaria. imba iyi ndomatinge takukonsulta takurapira vanhu vanenge vachirwara vakuru nevadiki saka ndoimba yatinoii muno ndo muconsultation matinorapira vana vadiki vanhu vakuru zvirwere zvakasiyana siyana uyezve muno munhu matinonamirirawo zvakafanira zvivateti matargets edu zvakaini chibaya vana zvinga zveimmunization zviripo kumadziro epapa munorapa outpatients handiti munorapa vakawanda zvakadii pazuva
pazuva zvekuma 40 kana 50 but takadata zvepamwedzi semwedzi watadarika takaisa 1300 ndovana kunogona kuramba pamwedzi wega mune maternity wing tine maternity wing takabva munomo toenda kumaternity wing uyezve tine imba iri kuno panyaya yekuti sitovu yedu idiki saka muri kuona mimwe mishonga hainapo kupinda saka takatoisa panze kuti igone kukwanisika kuti haikwanise kupinda mukati saka takatoisa panze kuti nyaya kuti imba yedu idiki yekuchengetera mishonga ifriji iri panapa ndo matinochengetera mishonga tinobaya vana mama antigens ana BCG imagwirikwiti ndo mazvinogara saka vezvo takuenda kumaternity wing vai mazuva kana ndasvika kuti vakurwadziwa ndomaona kufonera vana muno asi muno mune dambudziko chete rekuti hatina mushini unokwanisa kubika madelivery pack saka tine rombo rakanaka mazuvano kuti tine ukama neinonzi ethosap ndovana kuti ibatsira kusterilize zvigai zvakachena idambudziko mimba ineyi uyezve mibhedha yedu yatisakare yagarisa kuti chipatara chedu chakavhurwa 1984 saka zvinhu zvacho zvese zvati kurei asi tinoisa nepatinogona napo muno tinobarisa vakadzi vanosvika 20 kana 30 pamwedzi wega wega vanenge vaitawo matambudziko yavai tinofonera ambulenzi tirombo rakanaka kuti padhuze neroti kufonera ambulenzi kumaundaro district uye yatobatsira munhu unoenda kuchipatara musi wajanuary 1 makabatsira vangai tine marekodzi tarisai ngaiwika pane bhaketi rangaitwa pane bhaketi pana kuchita ire bhaketi nechi lamvura unamchiridza muri dzone mhururu kanayo kumasowe zvese tajara muti uyu unochipo chatapirwa namukanya wamakamba seneta wedu uchabara chiraramo panzvimbo ino muti unochiraramo kana kuchechi unobatsira unorapa maremoni unoti chiraramo chabarwa pano toda kuchingamidza pano padoti nemufaro wakanyanya mashanyira pano asi regai nditi pano padotito chipatara chakavakwa muna 1984 sezvakungoona kuti mabhidhings acho ati kurei asi chine vashandi vanosvika 19 vanoshanda pano manesi vanosvika 6 kozoita vamwe vanoshanda vari pasi vanosvika ivo 18 kusvika pa19 pano paclinic tine maservices akawanda madepartments anga tichifamba tichitarisa tinofa zvinhu zvese zvatataura zvatatendera pese paipai zvese zvinoitwa mahara hapana chinobhadhariswa saka vanhu vari muno vane rombo rakanaka kuti maservices avanowana ndemahara hapana chinobhadhariswa asi zvatiri kuofa maservices ese wayaya tinesangana nemachallenges kana kuti zvingaidzo togona kutarisa kuita basa redu nemazvo kuti tigone kunyatsoita chaizvo saka ndisati dimbu tine dambudziko rekuti shotesika kana kuti mishonga yatinowana inonzi izvo ma-NCDs zvirwere zvisingatapurire chembere dzedu dzomaraini kana kuti ana mbuya vedu ana mai vedu vaita matambudziko ekuti hatisi mishonga yeBP yeshuga ikuita mishonga saka ndo matambudziko ekusangana nayo zvive zvakaita seasidi uyezve matafamba tichienda kana kulabor ward magumbezi atinoshandisa anofugwa nanamai vachinge vasununguka kana nyangwa yekuzoputira vana vacho zvese izvozvo zvishoma saka dzaiwana kuti kadai nerombo renyu kana kuti nekuya kwamaita tataisira kuti dzimwe nguva makatitarisa mogona kutiwedzerawo ipapo kuti zvimwe zvinoita se zvinobatsira vana mai vedu vachinge vasununguka pataenda kuseri tinodyara muti yabvaradza zvega dambudziko racho riripo kuti mvura hapatorina tatova ne2 weeks honorable pasina mvura kuzinwa hanzi pipe yakaita hanzi injini yakapinda mvura saka tachikumbira sezvo tine bhoro redu reclinic riri kuseri zvako kwefenzi asi dai zvaikwanisika raitwa na solar powered because panapa masola aripo ndobva raitwa kuti kana nyangwe izingwa kusina mvura panapa taizowana mvura kubudikidza naizvo rine masimba ezuva uyezve pakapinda tichitendera mukati tachiona kuti nguva makadhosa ndakuratidza makadhosa harakukwanisa kupinda musitorumu nyaya kuti storumu yacho idiki saka
taikumbira nemoyo munyoro kuti dai zvaibvira dzinongwa taiwedzera kana taiwana chimwe chivako kuitira kuti patinochengetera mishonga yedu pange pakasununguka uye pasazoita dambudziko kuti dzinongwa anogona kutorwa nokuti kana isina kuchengetedzeka umbavha unowanikwa hazvirevi kuti tisemanisi dzinongwa tinogona kutora kana zvinhu zvakanaka musi uye zvemasola anga achitaura mabhatizi edu emasola atigari ane nguva yakati rebei achishanda achanyatsokutora nguva yachaichai anofanonga achitora paaimbonyatsosanda aita 24 hours achishanda but pari zvino nenyaya yekuti agara akuita dzinonguva 8 hours achishanda zvokuti pazuva rega rega takangosvika 3:30 o'clock magetsi ese anobva adzima zvoreva kuti usiku hwese panenge pane rima zvinoita kuti vanoshanda pano nembavha zvinge zvakuona kuti dzinonguva panenge paita nyore kune vanoita basa rekutora vaya vasina kupiwa uyezve asi neprojekti yanga tichiita yematransport imba iyoyo hasati yapera inoda kuti dzinonguva ivandudzwe ifenzi kuti iri panze haisi muno mufenzi iri kunze kwefenzi kanekada kuti kana pane mukana imba iyoyo inoda kuti taiswe igone kupedzeredzwa zvichifamba so zvakambotara paya kuti hatina chipoto chokubikira anonzi madressing peg kana kuti zvatoshandisa kuti kana vana mai vakusununguka vange vachishandisirwa simbi dzakachena izvo hatisisini totobatsirwa nekliniki iri padhuze nesu anonzi itosap vanotibatsira kubika izvozvo tikadai taikwanisa tikawana izvozvo tofunga muchidimbu tonarebo ndo zvatiri kukumbira. Saka nhasi tongoti musi wa1 January musi wandakazvarwa handiti so kwese kwatiri kuenda tinoti pahospital paclinic hospital takaenda kukaranda pana akazvarwa here murejista menyu musi wa1 January zvinovatarisa hapana mufunge munyama wamaita nekuti dai anga aripo kana kuti varipo taimupa mari yemakorokoto tovimbisa tosainirana nanesi chaji kuti chamuendesa kuchikoro chamupa scholarship handiti zvese izvo saka please isaiwo timing vana venyu munoverenga kana yakati notora mwedzi mingani kubereka mwana 9 months saka tikati January December, November, October, September, tukudzokera mashire June, May, April. May ari kuuya kutanga kwake. May kamuende munogadzira muna May. Kuona vanhukadzi panapa vachiri kukanya kuona vanhukadzi pano zviso zvekupenya vachiripoka saka May taimira muna May itai make sure baba havaende kureview muna May vakada kuenda kuSouth Africa kuti aiwa mabhero tozaona muzinotera handiti kliniki yakakura kudai inotadza munhu akazvarwa musi wa1 nekuti kwatidaenda kuye kwatakawana 4 kukaranda nekupachanza anyway maakuziviwa manje tisati tauya kuno sezvatiri kungoita takavakumbira kuti chamungade kubatsirwa nacho chii vakatitumira listi riri panapa vakati vanoda mishonga sekutaura kwavaita vanoda bond paper ndikunoziva ndechi yekutaipisa nekuprinda zvinonyorwa izvi vakati vanoda mapeni ekunyoresa magombeze masheets macintosh chi kuti kana zvisingaendese ropa pasi zvose pakapembera izvo okay vakati vanoda magreen towel BP machine glucose stripes code free delivery bed mabattery 1.5 volts for BP machine vanoda suction machine ndoyechi ekuti kana vana vachinge vazvarwa paipai akanga akachidzwa tinokwanisa kubatidzira mushini wekubvisa zvinenge zvapinda okay vanoda mabroom mamop mawindow panes pane akaita sei mani akatsemuka okay muda kuareplacer slasher ndeuswa kai wheelbarrow floor tiles hole drilling completion of mother shelter hole drilling yakaitwa test kudara mune site yeku
saita satana iba tine boro rinonzi clinic ripasera. Okay, rine mvura. Rumbopera. Rugona uchipenwe. Auda nyuani. Then no quotation ka. Then painting and refurbishment of staff houses. Ziri kupi staff houses. Okay. Right. Zvinhu zvese izvi zvinoita $1,065. So pakati penguva yavakakumbira nekuuya kwatatiita kuno pane nguva shomanana. So takaendawo kumadzisawira nevamwe vatinofambidzana nawo tichiita mudeme takwanisa kureza mari imari inaye musikana i5 kana 600 i500 uya nayo katoni. So azvireve kuti 500 yatawa inayo ndeyokupedzisira ticharamba tichikumbira kumadzisawira tichipema but imimi woga munokwanisa kuita mitambo kuno kumutiko mari inenge yawanika ipapo ichienda ipapo apagona kuitika wakadhina dance pano madzimai ane madhirezi anopenya aye usiku kana vada kupfeka amugona kuronga kadhina dance touyaka kaitai kudaro hazviitwe kuharare chete zvinhu vakuru vangu Tapering 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Vanhu vasati vaenda ndiri kuona 100 ichibuda panapa ndopana kuisa imwe 100. Okay, makorokoto. Okay, tiri panyaya yezvipo echichi Ikula bag. hanzi pane mumwe mishonga yamunoda kuti igare ichitonhorera ndizvo iri kula bag yamungaise okay, makepi ndani Ndiavo paclinic pana staff zviri kuoneka pakanzi kudi hamene kuti ndiani munhu iyeye right. T-shirts ndani okay. Then 5 liters hand sanitizer yatinoshandisa kuti kana tisiri kuda kugeza maoko nesipo paipai tongotora hand sanitizer topukuta maoko edu nayo kudzivirira majames nezvimwe zvirwere zvatingangodaro tichibata. munhukadzi ane muromo ine tine 10 liters yedishwasher, then 20 liters multi-purpose toilet cleaner. Ne 50 kg rice. vanogona kusumudza varipo sumudzai raisi vanhu vaone kuti pane raisi rauye hapana mayuti here imimi maisi echipatara kwete yenyu imimi nemhuri yenyu Oh